Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Ndiripo makadizve tiripo isikurise kwabviwa kutsvene kutsvene una matambudziko kudai ndowanenge atisimudza handiti zvechokwadi saka imi renyu dambudziko rakusvidzai kwasekuru rakamira sei? ndakambosvika asi hazvina kumira musha ngandei kumashure kwacho zati dambudziko iri rakatanga sei? ndii dambudziko rechii? dambudziko iri pane zvinhu zvakatanga zvingondifamba muviri mushure mekunge adzimai vangu varohwa nezvinhu 2015 vakazoshiya 2017 ivo pavakashaya ndo pakatanga kundipinda zvinhu izvozvizvi saka manje kubvira nguva iyoyo ndaona nhamo ndikatomboriburitsa dambudziko iro kuna nditi baba taurai neni handiti ndizvada kunzwa zvakanaka ndoda kunzwa dambudziko renyu kuti rakatanga sei, zvakasekutaura muri kuita kuti rakatanga pamudzimai wangu zvakazotanga kupinda kwezvinhu ndo zvandoda kuti ndinzwe kuti makamboenda kupi mukaita sei? Aiwa zvakanaka saka parakazonyanya kukura manje pandakanzi nakungai vangu yandikutemerei nyora ndokuti zvipere. igore ripi? igore rapera irori. Alright, makaenda kwamukurungai muchiti mune dambudziko rechii rakazonzi uyai ndikutemere nyora? izvozvi zviri kunetsa izvozvi zvipi zvinenge zvichindifamba izvozvo zvichidaiwo zvichidai ndakatomboda kuramba asi vanhu vakati aiwa endai ivo dambudziko iroro vanozviziva ndo vanokwanisa kuzvipedza. saka kuna mukurungai makati ndiri kupindwa nezvinhu ndikunzi uyai ndinozvipedza. saka ini ndakazoendawo ivo ndo vakazouya ndobva ndatemerwa nyora. Vakanditemera nyora dziya vakatemera paini paini? vakanditemera nepapa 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 vaiti vanonditemera katatu asi vangonditemera kamwe chete ndobva vanditi tipei huku imwe chete patinozopedzisa futi kutemerai futi kaviri munozopedzisa huku dzasara idzodzo mbiri imi munenge moita zvakanaka havangonditemerai ipapo ndobva zvakwana unye ndobva watanga kupinda ndina kurara pa2 days mwana wangu ndikamutaurira. mainzwa sei pa2 days pa? pa2 days ipapo ndakanzwa hunye chichichichichi saka rechi3 kuti ndichitsika pasi manje zvandiri kutsika zvese zviri kuita se zviri kupinda anga ari matombo madhaka chero chichi zvese minzwa zviri kupinda maizviona sei kuti zviri kupinda? zviri kutopinda ndinotozviona. Okay. saka kupinda kwazviri kuita apa zvinotokwira zvichidai asi dambudziko riripo unoita se zvinamira munozozviita zvinamira zviya zvokuti hazviite se hazvimhanye zviya ndo zvazvinenge zvichiita izvozvo. saka inini ndaiti kana ndikashandisa bute kana ndikashandisa chii ndaizozviona zvimwe zvacho zvatsva kana kuti zvaita sei zoti pandakambouya kunoko ndakatombobatsirwa. handi maudza mwana wenyu kuti handina kurara makamuudza nditi imi nemwana wenyu ipapo makaronga kuita sei? ipapo zvakange zvakaoma ndikataurira vamwe vana nokuti vana vese vakange varamba kuti aiwa vafanira kutemerwa nyora nokuti nhoroondo yekumashure vakange vachiita se vachiiziva ini ndii ndakazoita nharo ndikati aiwa ndangungai vangu izvinezvi vangambondidaro saka takazoona kuti hazvichaita vamwe vachimboti yatikubatsirei kuno asi mari yacho vamukurungai vakakutemerai nyora kamwe chete vachiti vanofanira kutemerai katatu makazombodzokera here kunopedzisa kanga kasara? inini
ivo ndo vakange vauyaka ini ndokuona dambudziko rinenge ndanaro inini handinamboswero tenderana kuita sei. Ini ndakavataurira ndikati imimi nyora dzamandipa mandivhurira chii, mandivhurira mhepo, nokuti mhepo yese zvandiri kutsika umwe zviri kuita sei, zviri kupinda. Vakati ivo ndobva vatanga kuda kundivhurira mamwe matare kuti aiwa murume wangu uyu anosvikirwa, aiwa anoningirika chaizvo chaizvo, chii aiwa kunyepa chii. Saka takamboita se tinenge tine kakutonzerana senhoroondo yekumashure pakashaya dzimai vangu, ndokuti ivo ndo vaingotaurwa nezvavo. Handi kunhoroondo yekumashure yakaita kuti vana varambe kuti baba musatemerwe nyora navamukuru-ngai venyu, inhoroondo yechii? Nhoroondo iyi ndo yekumashure yanambotaura kuti pakarohwa zvinhu naadzimai vangu, pakarohwa adzimai nezvinhu. Ivangunge vangu ndo vaingotaurwa ivavo vachingobatwa vachitaurirwa pajekerere. Saka ivo vakazoti kwaivo vanokubvisa ichi, vanokurapai sei, kana ivo vakarivo vakaenda paguva ramai vedu vakanoita zvavakaita imimi mukaberekeswa. Saka ivo vanozokuningirikai, vanozokuonorai sei, nekuti vanozwa kuti ivo zvavakaita paguva ipapo vakaita kuti mubereke chi, kuita sezvinonzi imimi kandimi mune ngozi mauraya chi, ndimi mauraya adzimai. Saka ivo vanozokurapai sei. Saka ini ndakangoti ivo ndo vanoita sei, ndo vanozviziva. Ndokubvuma kutemwa nyora. Handisi kurara. Hamusi kurara? Magombeza aya ndiri kuita kuburitsa tutambo twese, kana twese twamunoona kuti twese tunenge tutotiningirika, utu twese twamuona tunoita setwemangamanga nemagombeza, tunenge tutondidya twese usiku, tunotodya imomo. Ukadai usiku uyu aiwa ndaona nhamo, vana ndipei mari, kuya mari yacho haisi kubatika, vana ndipei mari yacho aiwa haisi kubatika. Ndasvika pakubata banga chairo, kuzvipara kutsvaga purasitiki, kuzoona zvinhu izvozvo zvinenge zvabuda zviri papo zvipenyu, kwete kuti zvakafa. Zvinenge zviri zvakasiyana siyana, nokuti mazingisi, mago, hapana chisingabudeba. Aiwa mabutterfly, chichi zvese, masvosve zvese, hapana chisingabude. Saka nokuti kana ndichidya zviya nokuti ndikadya bhandi rinenge chikwira kumusoro, pazvokwira kumusoro uku zvinenge zvifashukira kane kumusoro. Saka zvinobva zvatanga futi kudaiwo nemumu, zvimwe zvichidzikawo nemumu, zvoita sezvinamira futi, kuita sezviri kuita sezvinonamira. Saka kuzvikutaura kwamuri kuita kuti kana mago kana mazingizi anenge achibuda achidaiso, kubva zvamaya panapa zvambobuda here zvinezvi? Zvambobuda panze apa ndichitoratidzira vanhu. Toradza vanhu? Zvatombobuda panze panenge especially ndikatanga kudya, aiwa ndopa zvinoningirika manje ipapo, unoita sewazvimudza. Zvatombobuda kana dziri nhunzi, aiwa dzakatowandisa. Dzichibuda kana mumusoro imomo, dzichibuda pai? Mese kudai umo, imomo mese umo makatozara nhunzi. Saka ndi panenge ndichidaiso umo, ndichidya paya izvo zvinenge zvichikwirawo, zvichibuda. Zvimwe zvinenge zvichiningira nepapa, zvimwe nepapa, asi zvakawanda manje zvinoningirika nepapa. Ndopa zvinobuda napo. Umo mese munoita semune minzwa, zviminzwa mese umo. Tuminzwa tunobaya mese umo. Munenge makadaiso. Tuminzwa toto tunenge twakatomira zvototi kadai kunyange ukaedza kupara kudai, tunoramba tichongoita sei, tunoramba tichongotsoka. Saka iwe kana pakudya paya umo mese munozara, ruoko runoita black iri pakudya.
tuchitevera chikafu mumeso umo zvinozara umo kutozara meso umo kutsemuka umo nepapa apapa vana zvimauswa zvaibuda ipapo zvimiti zvichitevera zvokudya manje paipa zvinenge zvichiita se zvichifamba manje zvichidai mwaitoratidza vanhu kumba uku nditoti tarisai vaitoti zvese izvo zviri kutobuda imomo toti zvese izvo zviri kutobuda imomo saka zvada kutiteka ndoda kuti muzopiwa chikafu panapa handiti mapiwa chikafu toda kutora vhidhiyo zvinhu zvichibuda sekutaura kwamuri kuita handiti kuti ndatoona kuti zvechokwadi zvamuri kutaura kuti kana ndichidya ndo pazvinoita se pazvinobuda tione nhunzi mazingizi nemagwai achiita se zvichibuda zvimwe chikafu chamunoti mukanyanyodya munozoti chikafu chiya chinonhuhwirira nokuti chinoti pane kukangofamba chete nepaya panenge panhuhwirira paya chikafu paya zvinototanga kutodai saka tikakupai dhiringi nemabhanzi nechingwa zvinoita handitika toda kuti tichimboona kuti nhunzi dzibude idzi nhunzi dzibude idzi kwadziri kubva tidzizive kuti dziri kubva ku imi nechirwere ichochi makamboendera kuchipatara kana kukiriniki kuchipatara ini ndaenda zvitatanga ndichitotora vanhu chiti pane zvinhu zviri kupinda mandiro kudai ndikatomboshedza vamwe vemweya mbomira kumweya hande kuchipatara kuchipatara ndobva vanditi imimi hamuna kana ropa zvachose ko ropa rakaenda kupi ini ndobva ndavatsanangurira huku zvandakaita se zvandakavatsanangurira vakati imi ropa rinobva rasvika pakuita se pakupera zvakadai maivatsanangurira kuti chii kuti inini pane zvinhu zviri kuita se zviri kundidai vakati aiwa mimi chimbomira izvozvo temukadaro hamungaita se hamungaponi ende ndakawedzerwa ropa zvechokwadi nendiwo ndikatombogara ndikapiwa mubhedha saka muri kuchipatara iko mapiwa mubhedha kudya munodya muri muchipatara maiti mukadya zvaibuda here mosheedza manesi nemadhoktors kuti zvinhu zvandiri kukudza izvo zvandiri kutaura zvega zvazotanga kubuda ndatemerwa chinyora asi kumashure uko zvenge zvingaite se ndaingoziva chete kuti mune zvinhu zviri kuita se zviri kufamba asi zvazotanga manje kufamba manje umu uchizviona mushure ndatemerwa chinyora nyora manje ndopazvakatanga saka amukurungai makazodzokera kwavari kwavatiudza kuti zvinhu zvenyu zvakunditambudza ndakavataurira kaviri kese vakati chipa kaviri ikako vaingoti musatedzere zvinotaurwa nevanhu chii isusu tinowirirana chii dzakanaye munin'ina wemurume wawewo wavanaye ndikatomufonera ndikati inini ndikafa mukoma wenyu ndiye vandiuraya ndobva vanditi imi makabvuma sei kutemerwa nyora namukunga venyu imi muzota mukunga venyu nemi hamuwirirani kana tese tinozviziva kuti chichimi pakazobvuma sei makaregere kuenda kuchipatara pane kuti muende kuna mukunga wenyu saka apa mabva kupimi kwamureva ndewachifani makamboendere nedambudziko renyu kwachief mangwende kuti mambo ini ndine dambudziko randiri kusangana naro randinoona kuti rinenge rechivanhu zvekuti vamukurungai vangu vakanditemera nyora ndakatanga kuita dambudziko rakadai inini handina kuenda asi gore rapera irori ndisati ndakutoya kuno ndakataurira sekretari ndekanga akabata sanigusa sabhuku ushure sabhuku edu azvisungirira ndiwo ndakataurira but kumutaurira kwandakaita iye manje hazvina kuita se hazvina kumufadza akabva tonotaurirani amukunga yevangu nemukwasha wangu akati atozvirawo havana kunaka apa yangu aitoti zvakati akabva atondivenga yesekretari wacho
nenyaya iyoyo kuti inini ndakazvitaurire kanzi inini handina kuita se handina kunaka. Alright. Handiti alright. Saka chimbodya chimboona kuti zvinobuda here ndisati ndaenda panapa. Ndonunzi yekutanga. Munogona kunge chete ngoti handauziona ichibuda pamwe ndiye munomu zvayo yamakuti chi. Yatozvinzwa dzinenge dzakutotamba umu. Padzoda dzinenge totamba umu dzichidya pako. Pamwe hamuti mimadya ndazwa muchava muchiti zvinonhuhwira handiti ndo padzinouya. Pamwe dzagara dzinongouya kanhunzi pani chazi. Pane zvinhu zvinonhuhwira pa. Zvinobuda nekumusana kwatuzona asi zvikuvava kumusana. Okay. Saka mukangodya chete. Kwete pakudya chete. Kana zvikatsva nezuva kana zvikaita sei ndorosvika nguva yekutoti zvinotanga kutobuda zvega. Saka pamuri kudai so kuvaviwa kuita sei? Kuvaviwa muviri wese. Saka zvinongotanga makadya chete. Nguva yanenge ndakagara iyo ndiri maiona pandadaiso vavava kutobuda kokuya. Handotatipa pamwe ndiye muno muka yakutera chikafu kacha. Aiwa haiti mazwira kuti makutoti ndiye muno ndo mabudiro acho endotoziva. Ndikaenda pamoto kungotanga kungosvika kudaiwo zvazva zvichiputika kubuda nhingi chaizvo muchizoona zvichinhingirika kuputika chaiko kudaiwo zvinoti zichibuda. musoro iwowo ndinotounhingirika iwawa kudaiwo zvichitoputika chaiko ndatoona kuti zvanyanya. Handiti muri pano ndichaenda pafuti pamoto. Zvana nepapo nemukomana anenge achitora vhidhiyo takuona kuti zvamuri kutaura izvi zvinonyatsoone umbowo here because chazvakanaka ndechoti muri pano ende muri kutaura kuti ndinosangana dambudziko rakadai so. Saka tirikutadzai kumbenda kuchipatara inyaya yemari. Mari yezvinezvi handina. Noti vana kubvira pandakabva panapa mumwe akawirwa nedambudziko rekuti kana chikwere chacho chaanachoka ndatoti ndikaramba ndakagara kuti inini handina mari. Mukaona munhu uchitemwa nevanhu muni munhu uri mupenyu saka urwadziwa zvakaoma. Vari kukuchemai? Vana mune vangani? Ndine 4. Muri kunzwei baba? Makamchinzwei patsoka? Kuvava zvinenge zvichitodya pasi papapa.
Saka pamakapiwa mushonga nasekuru zvakamboita sei? Aiwa wakabatsira. Ndobva wapera. Ndakambotaura ndobva wapera. Ndobva magara. Ndakatotaura ndobva ndagara. Funga pandakavafonera muna February. Ndichoti shuwa mushonga wapera asi unoita sei? Unobatsira. Saka nguva yacho manje yaita sei? Yareba. Saka imangobati hamuna kuzodzoka kureview. Mari. Oh, okay. Vana ndakaedza kuti nini ndofa kutodai. Kuti kana ndakuratidza ifoni izvo chete ngodai namoto. Maitoona matoti kudai. Nezvakatofonera utsano wacho vakati ndisi kuuya handina handina mari. Saka handimaona chinonetsa vanhu kuti sekuru vakakubatsirai wobva wati wozodzoka toona dambudziko rako rapa vanhu vanobva matinyika ida kwamuriwo zvenyu hongu idambudziko remari, asi maona kuti dai makadzoka mopiwa futi mushonga modzoka mopiwa futi mushonga dai tichitotaura zvimwe zvinhu. Aiwa unobatsira kana vanhu vakatotaura uko vaitoti marege kutaura honai upenyu hwengu utoita sei watochinja. Kana vanhu vangatotaura akati aiwa wakanga watochinja upenyu hwavo. Saka nhasi kana makutenda kamotobva newakawanda saka mushonga kuti mumbonochoka. Emini evo mukafunga kuti ini handibate chinhu ka mutsvairo chaiwo kubata so zvinongotopinda umwe tsotso dzinenge dzichidai so umwe chese chandatsika kudai zvinopinda umumanzwa umwe. Zvimwe zvacho manje zvinozoningirika. Zvinozoita sei? Zvinoita sezvinotinaka asi panenge pasina unoona zvichiita sei zvichimhanya. Ndo panangada kuona ini zvichimhanya pazuva ranhasi. Watinoita semunhu anonyepa. Aiwa handina kuti ndinonyepa. Aiwa ini nditozvirevera ndege kuti ndoita semunhu anonyepa asi aiwa seitotototo totopinda twakawanda ndotumwe twacho tokaita so asi kuti ndikakaka aiwa. Saka tinozobuda sei macho? Oto tinobuda nemumwe kana mukugeza kuya ndaedza kutsvaga bote zviya rinondibatsira kana kupisa. Saka iwo ndopa yazoona tumwe twacho ndo tunozongobata nawo hamhenona nanhunzi vaona nachini nechivavo hamheno. Handiti ndopari kuzvinzwa izvo zvakanaka zvekuti ndanzwa muchiti hamuna kuzonyatsokwanisa kuenda kuchipatara kuti munotsanangura dambudziko renyu. Ndoziva kuti pazvirongwa zvatinoita izvi pana nachiremba vanenge vachiona. Handiti ka vakaona vakataura kuti dambudziko riri kukonzerwa nababa iri kwavo kusainzi kwatingati kusainzi idambudziko rinopedzwa vanoti nemushonga wakati kana kuti vanofanira kuzora mushonga wakati ndichakufonerai ndokuudzai kuti baba zvanzi nanachiremba padambudziko renyu zvakare muri kubatsirwa kwamunenge muchibatsirwa asi chimbotengaiwo mushonga wakati mumbozora. Handi muri kuzvinzwa? Ndosaka kuti muri kuti dambudziko renyu rakatanga pamakatemwa nyora navamukurungai ndapanzwa iyo zvitinozvisira kumatarani ana sekuru, asi chikumbiro changu ndechekuti toda kutiwo zvakare ana chiremba vakuvhenekei vaone kuti dambudziko rakadai so kana richisangana nemunhu rinogona kupedzwa sei. Munozvigamuchira? Zvese ndinozvigamuchira semunhu warikuda kubatsirwa. Handiti ka? Aiwa ndatenda hangu baba. Zvakanaka.